Uyu mukomana uyu tinogara takamutsura seabereki ake, tinonga tichitana abereki ake hapasisei, asi taigara takamutsura. Mukadzi Aaron unotaura naye kana paine zvanetsa mogadzirisana zvinhu zviite zvakanaka, asi mukomana uyu haasaiteerera. Nava vaigara vachirovana, sometimes vakatodhakwa, especially vakatodhakwa mukadzi otomboenda kubhawa achisiya mwana kamwana kane 4 months. Murume achiteera kuti mwana uri kusiya mwana mucheche, vamwe vacho vaitodzoka kuma 4 am. Saka vaigara vachirovana, vaitombogara vachitombosungwa. Kurowa chaiko chaiko ndokwaida, but mukadzi wacho adhakwa unga asina problem, munhu waifara. Asi tichitombobata musadaro, mukadzi dei uriwo wasiya chigoro. Kamboregera nguva yakaregera, asi wakazouya kodzokerera futi kudii kumwe doro vari sober here kudanana vaidanana zvekuti dhu, but vaiti vakangobata mari ndopaita problem. Mari nedoro ndo yadavapesanisa, nokuti kazhinji kana mari dzemarentals dzabuda murume aiti ndipe efodya, ino mukadzi aida kutora yese, ndopavaitanga kurovana naye baba. Nyaya iri kunzi yakaitika ndeyekuti mukadzi anzi akasiya mwana here aenda kubhawa. Mwana yaramba achichema yachingotendera nemba. Wadi kuenda notora mukadzi wako kusipa uko. Achibva adini vandateera because mwana akaramba achichema. Vandateera usipa uko yake ndosvika mukadzi akatogara pamberi pebhawa ndatomutambidza mwana patotanga kutoyamwisa mwana wake. Saka paakadzoka uyu murume kwakubvunza kuti ko mwana aripi, wakasiya mwana uyu uchienda kubhawa noti mwana anosara nani. Murume ndokukika bhutsu murume wacho, murume kwakukika bhutsu kumukadzi ndobva azonotora chimuti kwabva adini kwakumurova pabhutsu apa kudai. Then vana vemukadzi wahombe ndokazotangwa yononokera mapasi 6 vakati atumbiro tochi mwana mucheche ari kuchema asikuona pari vanombotora serious totan vanobva vazodzoka futi pane kamusikana kati kuredi 12 years 18 vazodzoka akati ahwei panapa vemutitochero mama ari tuadini tuamutsa vasi kudini vasi kumuka tobva nene unotocha nepa windo rekuseri ndakaona murume anga abata mukadzi udei akamubata akaitongwa vakagara pasi, asi pandakanotocha ndakangoti toche iye achitariswa kuti ndiyani ari kutocha ndakurumidza kuti bvisa tochi because ndandanoti mukadzi angachibhidhe ndakangona injury apa yepagotsi.